zvisati zvakamboitika nyika yeZimbabwe kubva tichiona rusununguko rwedu muna 1980. Panguva inoi toona kuti munyika yeZimbabwe makusangana mikono manje yava kuchizonotungana kusaidhi kutoona Nabom Shogeza vachithreatena the regime and the government kuti aiwa isusu we are on time, we are going to execute our final push. At the same time tiri kuona kuti the government tiri kuvaona maminister of state vakaita sana Ezra Tadzamira vanouya zvakare vachipa maoni kune maprotesters vaNabom Shogeza. Panguva ino iri very critical kuti vasubscribe like on the bell kuti ino BBC pane nhau dzavanouya vakabata vachiti situation in Zimbabwe. Minister of state for Masvingo Provincial Affairs and Devolution Ezra Tadzamira told a press briefing that security systems are on high alert to deal with the protesters. Ndomashiko anobudanyorwa panapa muBBC panguva ino achiti aiwa from Masvingo vari kuti aiwa set security panguva inoi iri very geared. Security system yavo panguva inoi it is ready kubata protesters, but at the same time tiri kuonawo kuti these guys vamuri kuonawo from the other side vari kupusha for General Chiwenga, vari kuuya vachiposta panapa chinzi Zimbabwe, are you ready for this leadership? The voice of God is the voice of people. Let's talk. Vanoposta Vice President Constantine Chiwenga neopposition leader ari Nelson Chamisa kunenge muchizosainisa akazvidistance akati aiwa inini hangu pama-issues ema-demonstrations I am not part of it. People, they are planning to demonstrate, yes, it is their constitutional right, and I am also open for dialogues, but pane awawa Nabom Shogeza I am not involved. But you wanna, at the same time Nelson Chamisa achizvidistance, people are bringing back Nelson Chamisa kuna Chiwenga achiti aiwa tiri kuda kuti Chiwenga kana chingapinda pabatanena ari Nelson Chamisa. Mashoko atiri kuona kuti zvinhu zviri kugadzirwa nevanhu izvi zvekunzi Nelson Chamisa naChiwenga maybe pangose pasina kana any direct communication between Chiwenga and Chamisa, but zvinhu zviri kurongwa nevanhu vachiti aiwa General Chiwenga pamwechete naDoko Nelson Chamisa vashande aiwa vari vaviri vari vese pamwe chete. Imbotudze mafunguro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi? Vabvina comment section medu kuti mafunguro enyu. So subscribe or like, turn on the bell icon.